Dezembro, ari kujoba da kuzwa ndinoirai. Nandine nyaya yangu nemukomana uyu anonzi Gray akabazingai pamwe apa chiri chikombo namukombo dzedu zvinogeka wetmaini aiwa Adzimai awo yai. Adzimai awo. Berapa mama? Berapa kata? Bagi dia ber. Ini dokter ramai berapa? Ya. Sekarang. Right, sekarang. Kamu sudah dah. Kalau ini yang lihat saya orang tahu di sana tapi apa pun ini dah mulai apa sih semua jual. Dunia yang tidak. Amai. Dia itu. Betul, belum lagi. Anjir ini dah tu abang ini nak bapa. Ini nanti abang ini bapa abang ini pagi ini di rumah harapan. Pagi ni ayat zaman tu orang ada yang sedang tidak kasut, mana ni kita di makan tu abang ini. Maka suruh baju jiri maka suruh sakanya yake iye ndiye nyaya satu sokota kabatiwa kusaka ndako ya kutoka sumudo kuti oku Mkoma ndio. mali Lakini mkoma nao. Iyo baba mkoma nao. Mume mkoma nao katika. Mkoma kama msigamu. Kana pati kutoka chini kuzana kitu watu respect. Tawala ni shona chini. Ndio dai. Hakuna panofuta moto panofuta motsi pasina moto azviti Naisha mali unetsika still ngayototasa zona kuna nocondition kwawo it's either kushaisa madrugs and ndinoona kasi ndakufunda kumadrugs and ndinophikisa asanda pesa naye wakaona vile ndio kwanza akauza nani Gogo yai gogo ndio alifanya kutawa wao wanachokutawa kwa mtoto mkati wao kuta wanakuona mna akaona ndio mtoto kama yeye amepata mtu alifanya ya kazi ndio wanachopia anachokutawa ndio wakanza ndio ya ndio mchana atafamba nini ndio ngobunza mkomana zimesege pandiriza rusege pandiriza rusege leo leo sina kwanza shughuli ya bwana zima mwanzo gogo basi asomeni da ndofunga mkoma kuzungua wangu akawaya kunda aimani ndakagara nacheza haraka akashika kumba akanditi gogo pane nyanza ndikunzwa ndikati dzikawe nyadzei ndikanzi ndikunzwa kuti mukadzi wangu akapiwa pamwiri ndikati nani zvikanzi zvangotikishira pese ndikati nani unondikudza kuti naningi gogo musatizwe hayi handisi musachinje magogosi ngozi unobati dzimba izoda kusungurwa nezvo ndizvozvo ndobva handiti ndakati unoziva iwewe munhu akudza ukasandikudza inini taura ndobva ataura zvandinaudzwa natete vangu ndovanditeseva nditi enda kuna gogo wacho ngozi muzukuru wavo akauya kumba zveshwande akandibvunza saizvozvo ndikamuudza ndikati unoona nyaya yamataurikiro ari kuita ina handina umbowo asi mazvikiro waita iwewe ndo mazvikiro wadaita chii inini asi iwewe wadii kunoita sei kutsvaga munhu anokuita sei anokuturikira panyaya yako kana sadombo wako ndikanzi aiwa inini ndachitoziva kuti atobva nekupi nekuna sadombo wake ndaida kuti apaite sei akataura iye haana kukwanisa kuita sei kutaura ndikati unoziva mudiwewe wakambouya kuno ukandibudza kuti ndokandizivisa kuti mukadzi wako ane nhumbu ukandibudza kwati gogo mukadzi wangu ane nhumbu asi pesana kwatikuita ndofunga mibhi mwana chii mukomana
ndikati zvinowanika achitomboya kushandisa mukansera aiwa zvinowanika munodzokererana ndofunga iye uya kusimuka kwaakaita zvikanzi gogo handiti mukuona kuti nyaya yakuda pachena inini vasikana vangu vebhuka vaya wakamboya muchivharira kumba apa ndakuchidanana nawo manje nekuti ndaane nyaya yekuti mukadzi wangu ane pamuviri pabhuraini iye akaita zvekunzwa inini mabata kusikei hanzi aina handizviziva pana vabvamuwe padisi nyaya ndekuwebukai pana vabvamuwe pavawanda tibatsire tifambe naye taura zvingu musore mama andinobva kuwepo ukamukura nokunzwa kwandaita pane zvekutaurwa nagogo bhuraini asati ataura aizimaindi wataura nomuko munhu ane mukadzi mumba make wetirwa nhungu nemurume wopanisicho nhungu yechimbolimweni mwedzi mungani inhungu inapa inotarakura ameni tauri kuti pachiuchika ndokukumedzisa kutaura ndapedza ambetaura zvino ngatoreva mumashoko ndapedza nei mukuru tirakupa nguva ndaudzwa kwauri vazhinji here zvataurwa nagungu vanova ndivo vane mashoko akakuita kuti ukwire dai nyaya iyi ndati wazvinzwa here zvataurwa nagogo vanova ndivo vakaita kuti ukwire dai udai pasina gogo dai usinokwira dai but ndiri kuti wazvinzwa here zvavataura gogo vakaita kuti iwewe uzowanikwa uri pamberi dai zvinzwa asi ndingaida kugadzirisa nyaya yacho iyosomuva wakanoita iwamo chigadziridza chii inini ndakasvika kuoma kwamo vagaomakwavo ndakati gogo konya ndikumva ngombo nekuti mukadzi wangu akapekwamiri chobade aizokuda ndakaoma ndakabata kuti mukadzi wako amudedza ega chaiti ndakamubvunza paakabvunzwa apa aguma kuramba kuti asvambuya imungakaiandiyabhureki aisiyayabaivava akwa aitunda inini ambuya vanoziva kuti munokaima mudare mumbiri mu aidiva asi naye sabo munyembera dare mumbiri mbudzi anoziva ndinongoti muuzive tifambai navo akaitaura ndakutaurira iwewe kuti mukadzi wako ndikakudaidza andeiye avavo kunako ndonzikumudzira nyaya iyi ifamba seba ndazvishuwa imimba yasiya baburi andiyani uraitiko mimba iyi makafamba sindikanzi uchimi akashinzwa mwana paukafoira iwewe hawaifanira pawakangonzwa gogo vachitaura kuti mukadzi wako andana brian waifanira kutsvaga munhu pane unoenda muri vangani chitarisa one kuti gogo vaya vava zvina mwana yanyama yanyaya saka isusu pakaitwa zvinhu tese tiri mumutanga tisika handiti totonzwa kubva kwamuri vaviri ndimunotibatsira panyaya kuti shuwa nyaya yakaitika asi ndangoda kuti uzive chete kuti kana wanzwa nyaya unoibata sei waisungirwa kuendana nomumwe kuitira mangwana tso nhasi dai tichibvunza kuti nesitataura kuti gogo makuramba pakangoita vanhu vaviri vachikudaiwa wakazvitaura dare rinozvitambira nekuda kuti pane pano vanhu vanga saka idzi dzamaitaura muri vaviri zvinonetsa saka takudzokera kukomana naikumbiro kule apo kuri pamberi pedare shokani umbobatika kuti akandibata pari tini ndikapakadzwa pana ewe shamani nyaya yako ile ndinongokunzika titaurira kwamusakasira ndizvozozvikuita anoda avazapedzisa nyaya netoana vanhu vainge vatatu vakaudza hamunonga masangani hamuzivani kuret hamuzivani kuzivana kwakuti ugara tese
Ayo, tauro wangu. Hauna elita pamoja na mkate. Koko. Uyani penge. Anoshandisa rojani. Andizo. Asimaka sangana naye mwataura naye. Musanyepererana. Uchichi. Kuzukuru. Ana wenza timu. Ndizvizvisi. Asi mukomana uyu anoshandisa magadzi. Sasa atava mazvizvisi. Ndazvizvisi. Ati nini ndakamuudza kuti iwe akandiudza kuti akamire ndikababa ari kundinyeperera. Kana patakamboitonga kwedu ndakakukura saizvozvo. Amakamboitonga panga panani? Patakamboitonga panga pana Kampiawo naJohn toshanda namwe kapunda na panga pana John Kampiawo ari munene. Ayo hawo. John ari munene. Kwamai kapunda munene. Ivo vanga vasipo zvavo kwete kuti vanga vari kwekapo kutaura ndati isu tiri mapurisa ekwasabu isu tiri mapurisa ekwasabu saka takaitawo unoziva kuti itenderera zvirizvo unoziva kuti foni yakanaka sereki ndokugona kuzobuisa ichikurekodha amakarekodwa ko ndikazona mune mota imami ndikutaurabatsire ndisinongoti ungumono yakatsva kukadzongo akatsva advantage baba akadzongo achitononau hape akuziva weakness yake ndikandikudzira kushandisa guga mukomana wachipira hasunuka tendere kutaura inyepera ndakubudza ndani mtitiwo mukomana wachipira hasunuka sa this guy whatever achaakutaura akutaura chokwadi akuza nhumba isi yake amaindi kuya kwamwe kuti ndichakupai muripo makasataura chokwadi unowa ndidabudisa murumo uyu murumo mukomana wachipira haitasi hasumusi mamuzvizisa akambokudza dambudziko kuti ndikuti nhumba isi kuti inini akakudza inini haana kuzambidza izvozvo nyaya yake patakaitaura pakauya vanheri waya achitaura tiri tu takazongotakurana tikaenda kunoitonga sekomi saka kuitonga kutaura kuti izvota ndikutaura zvaanasitaura saka noshandisa nodhara mukomana uchipira hazo ane dambudziko chibvunzai muzukuru wenyu nyepa aiti kana akuta bhuka ndopanga asingasumuka kana asina kukuta kana mozo asingakutita ita bonde zvakanaka. Alright. Ndikaibata kwamuri vanhu venyu. Pane here kwakakute bhuka wozorisiya asati abata semabatira ngamita kuti nasi. Mukomana webhuka ndoranoramba navo. Vasikana vatikaya kuno kuti chichaja mudare achidzi pane mukomana anovapa bhuka ndiye ivarapa. Nasazongombatawo kuti ane nyaya dzake udzachito iyi ndeyamutumwa kuti zomu. Nayo shamani pane musoro wakapusa kumabhuka. Antu waimurwa kutoka ramiri makwanzi kuzo. Wasiya pakusava nyaya iyoyo kuti Akusoro imsai agasa rekunyamba mumawako rapo. Akatanga kuita zvekubuka 2022 takagotonza zvinenge 6 months tisingasangane pagoni. Kumutsura kwandakamuita akabva asiya akatogotsuwa akatetwa kana mumunana atetwa akamhiri kwangu akamiro ndova ndakandoudza nyaya wamutsura andibva asiya kuita kuisiya kumwa mapirisi tidesei tibereke mwana ndokusiya kwandakaita mapirisi takusangana tese asi dzaiti dzimwe dzenguva zokuti akavaita ndenomubvunza kuti wese nhasi wadaiso mumba mazvese wanga usingadai onditi haya pane zvandangoita but nini andakuza nokuti ndakambobvira kumashure ndozodaiwa ngomana yaita sei abaita kusanasi pahana Ndinoshama ndibvunza yo. Vangu zvataura mama. Hanzi iwewe amai hayi mumapirisi. Napeni planning. Iyo. Akavatimira mumapirisi ndiani. Ndoleka pakanoti danga ndangosema mapirisi ndinokunda. Asino vati kudi achitaurira darebe. Andikata 6 months. Hanzi iwewe wakanditimira mapirisi awada. Wakateerera. Saka unofanira kuteerera kuti vati kudi. Because vati iwewe wakavati mira mapirisi. Titeshi titemana iwo ndio akatanga kuti
baba so far we did this apa unge mimba ngapo nyala Saya beba video rani chokwadi. Saya beba kungebera vanhu. Kuti vanhu tinoti chokwadi. Aiwa. Ganyara muno manukona confusion yakupanana nega. Uya akufara. Akubuda buda. Asi mombe dzakamuda nadzo. Mombe dzakamuda nadzo. Iwe mpurisa. Ndibatsiro. Amaya wanonosunga bati. Amsuri kana. Sasa kupedza nguwa. Anditi kana kutambisira kare nguwa. Ini ndakabva ndakaenda kuvillage. Unondotanga kusangana naye ndokutanga kusangana na sabu ni committee yako. Zvino ndakaenda uko ndakasangana na sabu kuweka web ni committee yako. Maika bvunzo wangu wasiku. Ndakazvito kufonera maika bvunzo kuti kune nyaya dzakati dzaitika. Ndakazoti vuyai nemukomana mupi pamaini. Ini ndichatonyanya wanzokoshera ndikuti ini handifani kunyera. Mutongi kana committee ya sabu haifani kunyera. Handiti amai mimi mulichiita sabu. Ini pamusoro. Ndiri mupurisa wasabu. Right, right. Chandinoda ndikuti imi ndimo vanokushanda navo. Handiti takadaro kudzidzira zvinyini. Ndikubvisa. Ndinoti imimi patakaenda vambatomusikanawo. Tiri vangani. Pamusoro imamo. Pakamira nditedzisana nguo. Pindura zvakao. Zvazvakuti ini ndakazoita munhu kupedzisira ndakasvika vanhu vese vajaha. Chimirai. Ndinoti imi mukupure. Handiti kana. Zvakataurika zvichibva mutanho nomusikana uyu. Handiti kana. Ndinoti munatsokudza chokwadi kuna mama. Zvakataurika zvichibva kumusikana uyu. Maererano enumbi yake tandatsomuswiza. Tandatsoona kuti pane chitsotsi chiripo. Bhozi ndakamukwesha zvichiva musikana uyu. Pamusoro imamo. Inini vakanditi muri mutorwa mazviri. Nekuti wakazoshedza mama vavo avo. Ndamazwi yataura mukadzi. Komiti yasabuka. Ndamazwi yataura mukadzi. Ndozvakuti pamusoro imamo. Inini kuti vazosvika pavakasvika pamusikana uyu. Inini vakanditi handina chandinokwanisa kukomenta. Apa ndiri pakupindura komiti yatakambotonga. Tichitongana kumashure. Amai. Order. Amai. Zvanzi. Amakaenda pakunogara padare. Kuda kuti mutauro zvakataurwa nouyu. Pamusoro iye gasi mukataura. Andisuda kunatamba neni. Munoshanda neni. Ini munoshanda neni. Hapana nidi yokuti munyepe nokuti vana atoda kuvabatsira. Zvakaoma kuchengetedzwa mwana asi wako. Zviri nani kuti achengeta achiziva kuti mwana uyu ndowauyu. Kuda mazwi akataurwa nomunhu. Musashandiswe sechirusurudza nyaya. Kuziva pane chitsotsi chake. Taurai. Otherwise, we never discover. Doctor, one of say, you know, doctor, one of say. Chari, a man who attended us now, what is the Tambani? Look, you have a judgment and ask my son. I'm sorry now. I think I go home. Wow. I should go off with Nimpisa, ma'am. You got the Titan to the ocean. Never say, Shamunizio, my editor name, Yamina. You are at a movie. Takatanga kudana na muna Januari. November. Takatanga kudana na muna November. Ameno wakazosangana nevava. Wakatokondera muna November. Siya amaya wangu wakulifaza walosi. Amaya ndisukutamba niyae. Baraka ndozi wa mama. Ukutana mula sema maamuripo. Taureza katoa ni mwana uche. Wakataka kudana na baba. Muna November. Andi. Zvikanzi wakazwa menu pavaibva kubinzura. Anzi wakazopanana nhamba chichi. Saka baba wadoko wakazotanga kufonerana. Kuti ndokudai. Handiti. Vanhu vavabvunzwa neavo kuti ko pamakanzi mudiwa inini. Makazopindura kuti kudii. Zvikanzi vakaramba vachindimanikidza. Saka ndakazovabvuma. Ndavabvuma vakazondibata. Kubi. Jim. Boy, that's it. Those are what I would like to get a seat. I knew who. You know,
ndichozobatoshi Clara vese. alright murichi kana mimi makachakuita munyaya murichi hamusi witness here basa mambo kutonga akubvunzo zvangu aisimoto koma amuchivanzire aiwa ini nanditopa kutsanangura patakatangira nenyaya ava ndaitovaita zvipinduro aiwa kama takudaidze hapana munhu anotambira mhosva seprete sadza hapana anenge akatodzunga iro kunyepecha andongoshatira kupacha but ndashandisa mutati munyowani haupinduri tozongokuti chitambira prete yako isadza ndozotava kuzokuita kekupedzisira aitaura nemuromo wake ndizvozvirama musikana aitaura nemuromo wake kasi pekupedzisira akazopedzisira apakurira chikafu chawo nani na ndizvataura ndakupai mukana wokutaura waita akusikana uda kusukuka here unosiyana kana toda kunogara mashuku mume nembudzi ausuda chiva wakatendeka wagare paa kana ndakubvunza zvinhu zvine basa zvaukanzwa zvazichitwa uri mukomiti zvitauri vazvitwisa alright amaita naitizvo pane zvekupikisa musavhiringidze nyaya zvivatoonoringagariseni kumwana wenyu zvakanaka musavhiringidze nyaya dera nyaya ndakazoidera nenyaya yekuti kana ndanzwa ndikuramba chingonzi everyday vaiuya baba vachituma vanhu nemunoshedzera dzimwe nguva yekunotototi vadaire nyaya nekuti pavanga varipo kune vanhu vakatovaona nguva kuchimende vanga vari mukombi nevana vanhu vangoona ngavauye vadaire nyaya yavo ndoenda tosvika ndibvunzo saka iwewe kuti kudini nyaya tikambotonga pautakakamukaakambiyawo wakandirambira but iwewe uchizviziva ndakavabvunza vapa kuti ndakakura ndinezviziva kuti kudipa ndakatapamira ndakukudzera ndani pamuviri wakandiudza kuti andipamiri saka kuramura makuti andibvune nyaya yangu ndondibvune nyaya yenyu oramba chindipangidze iro tibvunga chedu saka ndakademunaronoti danitaama ndikobvunzwa 1 na 1 ndakazongobvuma pati kusangana nababa andobvira ndasangana navo name amai tese murumo pamukamuda ndozvaangakaite angakaita sei angangwara angakasimba koizvizvikamumba meni angwara ndiani ayo ndikubvunza kuti mavaisikazi munhu kana makadai so angangwari kupfuura mwe ndiani izvozvo angabata umwe ruoko kuti yamukagumurunga ndiani endeyo pano pedzine chimbotindai kumutsuo ine musaina oye mukadzi wakadu ari kugara abayeto azamai yetu yamuti yetu takumapepwa amai ini makaiswa kakona nyange chinhu kusina kuchiita amai eutu unobva mhosva musina kuita nyange vanhu vakaungana vari 100 ngauraiwe munobva mhosva here zvinoitika samurumunyapa haana mhosva manzura maitu mombe mbiri dziri mukadzi uyo akazviita but hapana paanotambira mhosva saizvozvo anotomutiferi ini murume wenyu wamuchashandisa ndowanichashandisa panapa amai vakarara nemurume wenyu kusvika pakuita mimba vabata mimba vakanyepera murume uyu kuti nini ngachiitai mwana ndovaregedze mapirizi nokuti mimba ikanga yakuutana ndomakundira angu nokuona izvo handa kutanga kutonga nyaya idzi nhasi amai vakangwara stiri nokuzona blazi uyu akangwara ndizvozvo but avakangwara ndokusvika mimba iyi yakanga yakubhabhatika yaitambiri uyo hamene akamungwaniswa hapana munhu asingaone kudanana kwevanhu musociety munogara mucompound here kombo ndo mamunogara hapana munhu asingazvioneki ende ndasumudzaiso wabva kuwepo vangaemaoko ado wabva kuwepo vateerere ndazokudekwa wateera nyaya iwe vanhu havateera imi nokupa nechokwadi but yapa muri mimi
munoti kudini chapuwa naamai acho kana kutora naamai vakudai hapana zvamunhu mazvinzwa bvisai mumwe mbidzi aifakupa amai avo dzemukadzi wekuvhura achizita amai uyo akaroorwa ane mukadzi havasi kudzida dzibvisei sumukayana you don't want to waste time iwe boyfriend iwe wamupa namba vaivakupindura zvoti muona maigarai mumba ndichakupai ndoti mbati chokwadi kuti wakapuwa namba inini mumba ndichakupai trastai mambo yaizgazi vaivakupindura kubva kuti vamamupa namba murumoyo makamupanga ati chii wakaiwa vakandiriwe ndive nhamba dzenyu vachidana nezvakuinini ndibva ndavapa namba patikupira tazodana nazo Kusi maida namba dzimukadzi wako kuti taurisa maidzidi namba dzake maidzidi mvunzo nakuti ndachimuza kuti usaibudise sekereri ramba wakadzvanya endabvadzvanya chepuchepu nasa uzofunga wena wabona waidzidi namba dzomukadzi womuriri iwe chomuzive waidzidi usananzve muromo gozi unopera waidzidiko namba tinoda kubvunzo kuti tozofamba newe maizidiko wanoziva uyo akuzero ena noziva kuti uyo awiki unoshandisa kuka saka tatora dhoneji yako waizidiko wakadimenda kumba kwavo murume waripo wakakumbira oraitikaibvunze mukadzi wako nana unofamba nipa here namba yenyu varume pamwe vevanhu kandi varume vanokudai maonera angu ime motonyengowo kuti nyengo akuti muchida munhu varume anoti akanoedza hatikuti mudana nevanhu munovapererapa ndikaindikudze amai vari right kwatiri kuenda kunotora pfuma saka vari kuziva ndakatipinda murume ende vanoziva kuti murume wakana asvika kumba anoonesa moto saka zviri right amai I understand don't worry zviri right iwe waidi namba ndokoda kuti upindura namai akati akudzii makati mataura imwana mataura kudara makangamaaita nezvii waizidii ndakubvunza mai vavako vati zvoni ndakavapa nhamba ndakavabvuma but handakuvhurira muchimuzere mumabhuku anosvitaura magara ndakataura nyaya iwe kusana vava nhamba vachinozorusa wakataura nyaya iwe makavhuma ndakombowa mudaira vandozvomambotaura taura kuti tete mimi ndadzatitiri baba vamakavapa nhamba vakazotsidii vakazofonera here vakafona kahwani pakubhadharisa pablacklist anobvira ndazomutaura vakafona vachitidii vachida kufundira zvavo ndichiri kudai mimi ndoda kuita nezvandinoda kutaura nemi chibhadharapo kutaura navo pafoni chakabatendera kuti amai ava zaiwe ava anzwe zvakataurwa murume wake achifonera chi mukadzi uyu kuti murume wenyu amai akafonera mukadzi uyu achiti anoda mukadzi uyu
Unakuti mashoko anataura chapupu icho chiri paseri chekuti amai avo vatanga zvinhu asina iyepo nekuti uyu akatondoudza amai avo kuti arenda sei anoa saka mimi apa mudanani kasi mai aida kuzoraki uyu ndiye akudzungaira mudumbu kana makaramba zve what's the next thing chita chizvarwa tinoda DNA test izvo zvandisi mkuru pane chamukanditaura na DNA test ko nhamba dzaamai amaizii induramba dzoreka maizii Pana guru panamba zvafanira kuti uifamba une chinyarari apo namba Ndio kuti wewe samani kitamuna ngwana kana tirapoda vanhu vesanu ungakumbire nhambo kunomuwe munhu ausingazive kana kuti asi shamwari unekuda kuti uzoita sei munhambo Sindura. Sogara kuti mumwe chete saka munozvikurisa kumbira No, mumwe chete hamugoni kusangana mukomboni kutaura nekuti amai vakadii uchida kutaura nokoni vafanira kuti munhu unoenda kana kuwadzana ndiri ndosvika kuigwana zvinoda kutenga ndiri nhamba dzekumba kwakanachirambo unofonera panhamba waida kuona mukadzi womunhu waida kuona vamurume waida ushamwari hwani waida ushamwari hwomurume kana mukadzi unoda kuona kuti ndashazi unoda kutaura kumba unoda kuona mukadzi wako kana amainino kana nyino mukadzi wako iwe usatitite kungaona kavharika vharika veshe ndinombofora vakisidora panhamba dzedu mukadzi womunhu aipaisidzofona nadzimai vangu ndaenda kwakari ndashaa wandiwedza taura amai avati zvoniwe wakazwa konzo pafoni kwanga ukonzere mukadzi umabiya kana wada kudza kurosani kana wada kuzvishuga waishai totengei ndoshuga ireyo wazinga ukonzere ataura tikufamba newe bozi atiti mukana takuwana ndakakubvunza vaone vese iwe murume pane vanhu vakawanda vasodza maokokwe une here umwe waune nhamba dzake papa une nhamba dzavo here vanhukuita ngatitange nenhamba dzasabhuku nadzo zinanofuna sabhuku ndatiza vakada dzimai vangu titumire mupurisa wani wangara kuri komumwe ari padhuzoona auya kubva kumba vamwasara uya zvavasimira nazo kune vari munhu takuti vari munhu kune vari munhu une here une nhamba dzae kana tingada kunzorore avo urikuenda kuri yabvunzwa nomwana wangu wamunzwa zvakuita nhamba dzacho wakazinge wakukodzere mukadzi uyu akupa nhamba manje wakumukonza waida kuti aite sei utiwesira time ufunga kuti unamwana hauna amai munogara kwesei murumo zvakadistance inei panapa nokuti wakatosachinyapa nomumu ana nhamba tipe nhamba dzanamai panext door padzimwe dzimba idzi dzaunadzo avana kuuya ndonadzo unai mamai amai uyu mimi murume wenyu makamuudzera kuti ndivavandikonza pafoni saka ngaitisikirete nyu muri tunawe tengonasowadzia akasingade kuya kudare mukomana ndakatokwasa kudare nhasi mbudzi yako mbudzi ndosaka wenda mwari andibatsire kuti agone tindine mubvunzo wake wabvunza kuti kuti udzokeredzi mwenyu makamutaurira here nakumutaurira iye kuti dai vakaramba vachienderera zvakanezvisvika pakumuudza zvinavaa isira amai amombe nembudzi toda kudzima mweya una amai avo chihure mweya wechihure wakaipa bozi
kutadza kuti ndibatanidze nyaya yako kutadza kuibatanidza inosaina kude munhu iwo inosaina kuti kude munhu iwe mhongwe waita siyagara pasi uye mhongwe tanga inosaina ukaona kunyengeka kusai kuti unosaina pakuru mitse mombe dzake nacho ongochitowesera nguva mombe imwe yake imwe chete inoita $350 pamombe 750 mombe dzake 1050 satambe nezvinhu amainiwa zvimombe inyuya zvaramba iyauya kwamambo mairamba ava mai avaifamba enge riyenyu kana mazofunga unoziva kuti kuti amombeenda kudheni asi kamairamba dheni mazazonataura akaa makuda mombe beyond any reasonable doubt amai avaida ane mumwoyo amakuzono here akase zvinomazoona iyo mombe inoyabatiri runemova vanhu vese vanodzwa kumuvhurai naye isabvumurira hapana rudera ndatogoda kuvhurira vanakuda wadana nawo ndenge zvaratidza kuti toringa unodana namambo babi ivo vainovava iwe ndanoda kutsigira panyaya dzekuvanza kuti mumba nemisomera zvakanaka iye inoona mumba mangu nachiti hamuna zvekuita uyu ndikadzoka ndikambudza kuti ko zvikumbofamba sei zvikanditeedza ndinobata ine zvekuita zvakazve handisisiri mhuri yakatauzukure nyaya mukadzi saka ndakatoshamisiwo kuti vazvitakura nemukadzi yavo mubati nama ini ndo profit here ana kuzitaura amataura saka ndatosunga kuti ndati ngoma muna chirimo rekamemba kanguva remene aiwa ndadera nokuti ndinolalala une makore mangani kwe makore mangani chinhu chaunganyanya kudasirinda ukadzikira mvura apa nemurume chichaungadhoo nokuti mvura nepedza nota murume achishanda okana asikashandi nochitorere mvura akaundinyepera mani satambeleni ungade kutora mvura yako iwo murume asina basa raanoita mumba mako unoidii inotachiwa waiona kuti ibva tigire mombe yedu nemudziyo uisei $400 yake 350 mombe 50 mombe mbudzi ndinozvida nokupai 1 month okuona munhu achivhura makumbo ari kutemba homwe yake nemakumbo okuona munhu achivhura zipi ari kutemba homwe yake pakati pemakumbo 1 month badhara tapedza nemi wakasauya amai anopinda nzara ndinokurovera propati yako neamai kuti ndo pane unzenza endai kumba sungai mbude tapedza nemi isaine nyaya It's not a sheep. Very, very well.